masera seko muri yeZimbabwe katuni kadzoka nedzimwe nhau futi. Don't forget to like subscribe pa YouTube channel yedu inonzi Zimtunes para ichikupa zvinopisa nemacomedy nemamovie zvese. Alright guys, nhasi ndauya nenyaya yemurungu. Murungu ari kutambura kapazimba isusu kagayaka takaita tumari towatazvita varungu but zvamai manje murungu ndiye ari kutambura. Okay, nazoda kupedzera. Okay guys, muri sei guys? Nyaya ndauya nayo panapa inyaya inonzwisa tsitsi, inyaya inorwadza. Ndofunga pane mudhara wangu wakambobuda vachitaura vachibvunzwa interview of which asingatombozivi kuti vanogara chitown asi ndambosangana nawo, then ndazosangana nawo murodi, then mandavatora ndauya nawo pateni. So guys, mudhara ndeawa, so kana pane vanhu vanokwanisawo kuhelpawo mudhara, please guys, life yavari kurarama mudhara haina umira mushe, life yavari kurarama ilife inorwadza. So in the trial by all means never ndogona hatina zvedu but try how kuti zviite po. So kana pane vamwewo guys vanokwanisa kubatsira mudhara, please ndokumbirawo, cause kwandiri kufamba vanhu vakawanda vari kuseka but havasi kukwanisa kuhelpa, but ngatihelpewo mudhara guys. Zvinhu zvakaoma, vamwe vari kungotaura kuti hamusi munyika menyu munomu, ibvai munomu, hamusi munyika menyu, of which tese tiri vanhu guys, tese tiri vanhu. Please ndokumbirawo guys, ngatihelpewo mudhara taurai nevanhu. Makadii muri yeZimbabwe? I think so far makaona video yepa YouTube kana kuti yepa Twitter. Mungondoorara mota, handina zvekudya, handina zvekupfeka. Muri yeZimbabwe ndikumbira mumwoyo wangu wese, kumbira any help zvayo. Kumbira kutuma iko cash kana chii, ndopai nhamba dzacho. And so forth, and zvakawanda zvekutaura po zvinorwadza. Mudhara havana pekugara guys, mudhara vari kurara mota, havana kana pekutangira so far. So kana pane anokwanisa kungohelpawo, please mukwanisa kuhelpawo mudhara. Nhamba ichi baba 0780 819 589. dzokorodzai futi. Contact number yangu 0780 819 589. Kana iri ikukesh ndokupai kana mandifonera. Okay, ndofunga mazvinzwira mega. So vane help please guys, ndokumbirawo mungobatsira pamunapo pashoma ipapo, guys, panokwana, because zvinozorwadza kunzwa kuti mumwe munhu afa nechando, asi imimi muripo vanhu vari kurarama, vanhu vapenyu, muchisiyawo vamwe vari pamawani. So kana mune help please ndokumbirawo netsitsi dzaMwari nerudo rwenyu guys, pamuinapo ipapo tokwanisa kungobatanidzawo kuti mudhara vaonewo pekugara, vaonewo chikafu chekudya, vagarewo life isinga yatiri kuraramawo, because hazvinakidza kuti isusu tikurara mudzimba zvinhu zvese zviripo but mumwe munhu ari kurara mumota. Guys please, help yenyu yakakosha guys, ndatenda zvangu. Guys, don't forget to like kakuita kuti video redu ruone kuona vanhu vakawanda maiona. Guys, kakuna dadziso kugadzira makatuni nefoni ayo zviri simple. Inbox me pa WhatsApp nanda kupa application 3 steps wanda kuti kwanisa kugadzira makatuni. Don't forget $3 yacho kabo zvemara zvinonetsa iona.